Honai sekuru vari kutya havasi kuziva kuti vada kupiwe, vari kutarisa huni dzavainadzo dzavanotora chi sekuru honai kutya kwavari kuita havasi kuziva kuti vada kupiwa sepuraizi ona kumira kwako sekuti munobatsira pfumba handiti chinova chinhu chakanaka sebaba makadii tiri nani orit ndinonzi Uncle Saint ndiri chizvarwawo chemunomukadoma imi muri baba vangu ndakakutarisai so pandakuonai ndikati manje sekuru huni vanadzo vachanotiwana nguva here kuti vawane upu mari yachona saka munonzani baba vamasanga orit mugara kuve muna kahuni kuri muko orit kahuni ndo kamwe chete kamuinakwa orit so baba ka zvaitika ka pandaona ndikati aiwa baba ndovawedzera mumwe mutoro futi vachienda kumba mutoro wandinawo ndo uyu uri kuuya wandiroda kuti munosvitsa kumba ndiani ariko kumba vadzimai variko mobva manovasvitsawo munoti aiwa pataachifamba uchibva kwatachibva tasanganawo nemwana wedu ane zvaatipawo adidi so zvatakupai zvachona zviri kuuya maimani mungada kutiwo kudii kune vakupai pane vatotituma kuti tikutsvagei tikupei handiti aiwa tinotenda mai bhasikoro richakwana here bhozi mutoro chaiwo chaiwo inoona zvandinoita kana zvikasakwana tosiya sara nezvimwe chawapiwa hachiremi allright regai ndikutorerei chandinacho nzova yaremerwa nenyanga dzayo so amenoti chasunga seya toda kuti tiwane kuti ndotokuremidzai so aka kagrosari katiinakwa munosvitsa kuna mama kuna gogo kumba uku moti aiwa pane mwana wedu atasangana naye so ngatisindakutosha kuti pamwe muri yeyema aiwa tisisu haiwavo allright regai tibatsirane rizvii munatsoremerwa zvakanaka aiwa baba kuremewa akuremewa nzova iripo nenyanga dzayo nzova iremerwe nenyanga dzayo nyanga dzayo baba allright ndanga ndakutosha kuti ndazvoona kutoti mamira mama ngaita utoti ndikati yema rakira ndinaro prisi mwari anditungamirira zvimwe zvokuti ndinasvika ndetenda nekutenda zvakanyanya kana indi ndifana kutenda aiwa tinotenda mwari ndiyega watinotenda orai ndakabata kuna nyama achipara nati ndapinda kune mama aiwa ende kuita kuti zvangu aiwa ndimwari veema vachakubataiwo rimwe zuva asi ranhasi aiwa kana adzimai ndevo kuti vangape munhu futi ndetina vanopakaaiwa moti vamwe chete nevamwe adzimai havagone kuti vape munhu kupa munhu futi because kumashure tangi iyi ndiyakadai shure papa handi ichadzoka futi panapa ichadzoka apa donzai futi
raki rangu ndimwari Mwari ndaiuni panapo ndaiuni kuno Wokuseri kuno. kunoku Ndipo iwe rei maisiro andaite. aiwe Ndodi. kana ikachoka ina basa ndaiuye so yanakira kuti iri muplastic so inongochoka iripa ya kana ikachoka ina basa kunyika vanopaka kana marovha kana chii muno muzimbabwe hamusati makambozona kashoma kashoma alright so iri rinodira kudaiwo alright Shamwari mufambe zvakanaka chaizvo. Nandiyambura chokwadi. Saka mutoro kuchovha ndechovha zvangu. Saka chiri bata raku wandira mashe. Aridoni? Aridoni. Saka tikatosiya rinotoenda. Saka babaka. Natenda chaizvo. Wofamba zvakanaka. Ndatenda chaizvo. Aiwa enda zvinhu zvakanaka. Raisi mandipa, hufu mandipa. Mafuta futi. Sauti. Matemba. Sipo. Yes. Maita basa. Yekugeza nekusuka maita basa. Aiwa, mufamba zvakanaka baba. Alright, maita zvakanaka. Zvakanaka. Maita zvakanaka. Alright. Ndafunga kuti ndiyo yema choko. Aiwa, kana chirifamba kuchakachena baba. Alright. Ndikangokwirapo. Ndikakwirapo ndikazvisvika pakonoro ndisana. Ndapa waiti mugwagwa wako waiti ndinga ndakungochovha kupera. Mune makutoyi. Maita basa. Amai maita basa chaizvo. Zvakanaka. Maita basa. Ndatenda sei. Munorikwanisa kufamba? Alright. Maita basa. Aiwa, mufamba zvakanaka baba, musadonhedza. Aiwa. Alright. Baba esekuru. Tapanicha mudhara wedu negrosari. Ona iri akurema richagonosundika bhasikora. Much love.